Vadikani tinokwazisai manheru ano tokwazisai this week tinoti mauya kuzonzwa zvatichitaura tinotendai nekuti mavhura vhidhiyo yedu kuti munzwe. Saka nhasi tichataura neimwe topic iri sort of sensitive but tichangoitaura chete because chikonzero ndechekuti tine rudo rwokuti munhu wese auye kuna Mwari uye munhu wese agwane mugumo wakanaka. Shoko raMwari rinotaura kuti izvo avo vese vanotenda kwaari kuna Jesu vanogamuchirwa. Pane shoko riri kuna Exodus 20:3 ranichatanga naro rinoti musava nevamwe vaMwari kunze kwangu. And then tinozviziva tese like munzvimbo dzakasiyana especially muno muAfrica kuti vanhu vazhinji vanozvarwa mumhuri vanenge vachiita zvavanoita, like unonzwa munhu achiti ndakazvarwa muchechi, you know, and haazomboita effort yekuzotsvaka Mwari kuti ave iye neukama navo personally. Anongoteera zviripo izvozvo, whether muchechi macho maakazvarirwa vanoyatsonamata kwazvo, vanhu vanamate kwazvo, anongoteedzera zviri kuendawo nevamwe zvichingoenda from generation to generation. And then you find kuti vamwe vanotozongofira murima vasingazive Mwari asi vachiti vanoziva Mwari. And then imwe nyaya ndeyekuti vamwe vanozvarirwa mumhuri dzinoita zvemashavi, zvekuenda kun'anga, kupira mudzimu. Munhu ototi hanzi mazisekuru angu vaidai kubva kare, saka neniwo kuti iye vamwe atomboita effort yekutsvaga kuti chokwadi chinoti chii, Mwari vanoti chii, shoko raMwari rinoti chii. And I think chinhu chakanaka kuti munhu wega wega uzvitsvagire chokwadi. Nekuti vadikani kutaura chokwadi hatimboda kubhabhadzirana. Denga ririko, hupenyu husingaperi huriko, gena ririko futi. Apa hakusi kutaura kwokutyisidzirana but murudo rwokuti tese tinofanira kuenda kudenga. Munoziva kuti mwoyo waMwari unodokwairira kuti munhu wese auye kuna Mwari. Ndosaka pakatonyorwa pana John 3 kuti nokuti Mwari wakada nyika, kuda nyika kwete nyika nje isina chinhu, akada iwe neni, akada munhu wese, akatumira mwanakomana wake Jesu, akamuita chipiriso kuti munhu wese, pasawane anoparara, pasawane munhu anotsva, pasawane munhu anoda kugera nekuti vashaya zivo. Kuti Mwari vakaita mwana wavo, mwanakomana wavo chibayiro kuti iwe uwane denga, ini ndiwane denga. Saka inyaya huru kwazvo, iyi inyaya yakakosha kuti munhu wese anofanira kuziva chokwadi. You know, kubva kare kune ndudzi nendudzi vanongofa murima, vari murima. Ine nyaya yekuteedzera, iyo yekungoteedzera zvinonamatwa mawakazvarirwa. Achizi chivi kusarudza chokwadi because hautomboziva kuti munhu akazvifoma wacho akazviwanako. Utongotanga kungoteera chete. Asi Bhaibheri, shoko raMwari kuna Deuteronomy 18, nyaya yendiri kutaura kuti in case pane vasingazvizivi uye vari willing kuchinja. Kana usiri willing kuchinja, well, hapana munhu anomanikidzwa. Mwari vakapa munhu free choice yekutsvaga, you know, yekuteera chokwadi. Saka chokwadi chaunoteera, pane imwe saying inotaurwa kumusha kwedu kuti hanzi muti unowira kwawakarerekera. Kunyange nemuhupenyu huno, upenyu hwako hunogumisira kwawakarerekera, zvaunoteera ndokwaunopeisira wako. Kana uchiteera chokwadi chaMwari uchapeisira wakurutivi kwaMwari. But ziva kuti Mwari anoda munhu wese vadikani, munhu wese, hapana wanombosarudza. Shoko raMwari kuna Deuteronomy 18:10-11 rinotaura 10-11 rinoti pakati penyu hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanasikana, kana mwanasikana wake mumoto, kana anouka, kana unoita mazango, kana muroyi, kana n'anga, kana unobvunza masvikiro, kana muuki, kana anobvunza vakafa. Funga kuti mashoko ari kutaurwa naMwari aya vadikani.
asi kubva mandiri motoverenga mega Deuteronomy 18 verse 10 to 11 ndiri kutoverenga zviri mubhaibheri. Hanzi nokuti vese vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. And then Isaiah 8 verse 19 nobva yati zvinokana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro nevauki nevanorira nokuita zevezeve. Ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ko vangabvunza vakafa pamusoro pevapenyu here? Mwari ari kuti vanhu vangabvunze vakafa vachisiya Mwari mupenyu. Hazviiti nekuti kuna Mwari hazvina musoro kuti ivo varipo vanhu vanosiya Mwari. And then pane rimwe gurupu revanhu randakaongorora hangu kuti vanoti hongu tagamuchira kuti Mwari variko, tazviona kuti Mwari ariko, but hazvidi kuti tisiye zvataichiita izvi. Saka manje vanozanganisa manje berere nemukaka kuti Mwari, n'anga, mashavi, midzimu zvese zvinozanganiswa ipapo vadikani kana ndimiwo. Apa shoko randaverenga pekutanga roti hanzi musava nevamwe vaMwari. Ende pandiri kubva kutoverenga hapana pana Deuteronomy zviri pachena chena kuti hanzi zvinonyangadza Jehovha. Ndichadzokorera futi kuti Mwari vanoda munhu wese kuti atendeuke. Jesu akafira munhu wese. Ende rudo rwaMwari, Mwari vanodokwaira kuti mese ini newe tiuye kwavari. Kuti tinopera upenyu hwedu tigoenda kunzvimbo yakaringana vadikani. Saka hatisi kutuka munhu, hatisi kublema munhu panapa kana kukondema munhu. But toda kuti tese tigonosangana ikoko tichotaurirana kuti saka makazokunda sei naimi? Makazosvika sei kuno? Motopindura kuti ndakazike ndikazoti mufunge ndikato pane munhu akazondiudza chokwadi ndakanga ndakarasika. You know? Saka zivai chinhu ichi vadikani kuti it doesn't matter kuti chii chawakabata panyika. Munoziva kuti rudo rwaMwari runotyisa sei? Kuti hazvina basa kuti wakabatei, wakaitei. Mwari vanokugamuchira ukauya nemwoyo wakaperera. Vanokutambira vagotanga niwe panyowani kufamba rwendo runyowani. Munoziva kuti pane vhesi iri kuna Isaiah 1 verse 8 inoti hanzi chiuyai zvino titaurirane. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zviri zvenyu zvikaita somucheka mutsvuku zvichachena sechando. Kunyange zviri zvishava somuti mushava zvichaita semakushe amakwai. Rudo rwakadii rwadikani kuti it doesn't matter where you've been. Kuti pamwe wanga uri n'anga yemakoko kwemakore, pamwe izvo rikunetseka kuti kana ndikaenda kuna Mwari kwacho vanondigamuchira. Vanoti hei wakazobata izvo wakazobata izvo. Pamwe wanga uri muroyi kwemakoko ezvinezvi mwoyo wako wakunzwa kudanwa naMwari, but pamwe unotya fiye yekuti Mwari vangandigamuchirawo. Hapana munhu asingagamuchirwa naMwari. Mazvinzwira shoko iri kuna Isaiah 1 verse 18 kuti hanzi kunyange zvakatsvuka semucheka mutsvuku hazvina basa kuti wakabatei. Shoko raMwari riri kuti huyai kwandiri. Jesu ari kudaidzira munhu wese kuti huyai kwandiri. Nekuti zvandataura pekutanga kuti upenyu husingaperi huriko, gehena ririko. Asi Mwari vanoda kuti tese tiende kwavari kudenga vadikani. Zvepanyika pano zvekutemberari izvo zvinoita kunge zvisingaperi, zvisingagume zviendana kuenda. Imi munongozviziva, hapana asingaziva kuti zvepanyika zvinopera vadikani. Zvinopera ende upenyu hwedu hune limit hwemunhu wese. Saka tadii kugadzira remangwana kuti gonoona sangana nemusiki wedu tigodega kutadziswa nezvinhu zvepanyika zvinopera. I know kuti kune vamwe vanhu vandambotaura kuti akazvarirwa mumba imomo munoitwa zvokubata-bata kuenda kun'anga, kupira mudzimu mashavi. And then mumwe munodaidzwa naMwari andonzwa mumwe make kuti Mwari vari kunditi huya. But nekutya kuti vanhu vanozoti kubva makore ese aya tainamata zvakati zvakataita pamwe chete, wakuda kuzopa kana kuti wakuda kuti siya yei ukazopa ndinobva tazokuramba hauzova mwana wedu. Chii chiri nani kuenda kugehena
upenyu hwese like forever. Pane kuenda kudenga nekuti wasarudza chokwadi. Plus munozwa kuti vadikani Mwari vakatendeka kuti kunyange hama ichizoka kuti ndiani iyeye anenge azokuramba kuti hanzi wateera Mwari ukasiya kunamata zvedu izvi, Mwari vachamubata mwoyo kuti munotozongodzokera mpaka chete anenge akutongoziva kuti ava ndiwe kunamata, ava ndiwe ita kuti vanhu vazive kwawakamira, kwete kuti vanhu havazive kuti kana vakupira mudzimu newe uripo, makumhanya kuchechi makuenda kuona kuti newe uripo. Saka toziva kuti muri vepi, muri padivi ripi. It's very dangerous vadikani. Let us make up our mind. Jesu vari kudzoka anytime. Wanikwa uri panzvimbo pako. Because munhu hapana denga raanokupinza vadikani. Denga rinopinzwa nekutevera Jesu mwanakomana waMwari akafa akapira munhu wese kuti aende kudenga. Saka it's very important kuti upenyu hwedu humire panzvimbo vanhu vaMwari. Saka ndinoti munhu wangu wane zvekutaura here maererano netopic iyoyi. Amen. Ndangotenda waMwari nawo. Zvazvitaurwa naDoreen ichokwadi. Kana Mwari vakangoti kusava nomwe Mwari vatopedza. Zvanofanana nemunhu anozvarwa muhosipito, wakazvarwa wakazvarwa ikoko, haugari imomo uchabuda woenda kumba. Hauzoti ndakazvarwa muhosipito saka ndakutogara imomo. Wakazvarwa mumba munoitirwa zvemudzimu, haugari imomo, unobuda woenda Mwari kwavanoda. Saka kana Mwari vangoti kusava nevamwe vaMwari, Mwari vedu vane jealous, ndo vane jealous manje. Havatombodi kusanganiswa, vanongoda kunamatwa ivo vari vega. Kana wakusanganisa vanotosudoka. Saka chinonzi mudzimu chinhu chakatofa zvacho chisina kana nebasa rese. Hachitombodi futi, in fact hakuna. Saka ukungotera pasina chinhu. Saka wadi kungotera zviripo. Kuna Mwari baba vedu ndo vada kuteverwa. Zvemudzimu hakuna. Ndivana zvambotaurwa naDoreen vanzi kune munhu akangotanga, unambozva kuti akatanga sei? Kungotera nhema pane nhema. Saka kutongotera Mwari wamasimba ose ndo zvakatonaka. Kana Mwari vangoti hakuna ndinamatei nini, pene pavakatotaura vakati izvoni hanzi musanamata zvifananidzo, ndo zvifananidzo zvachona izvozvo. Tikazoverenga futi shoko raMwari rinowanikwa kuna zvakazarurwa chapter 5. Izvoni pakashayikwa munhu aiuya kuno kuzofira isusu. Pakashayikwa pakati zii vatumwa vese nanasekuru vako vanoti sekuru vangu vakatoshayikwa vakatotsvaga vakashayikwa. Pasi pemvura kumakuva kukashayikwa ndobva kwazobuda Jesu. Saka izvozvo vakuzonamata iko kwakamboshayikwa futi. Ndo vakagona kuvhura bhuku rechisimbiso. Saka zvemudzimu hakuna vadikani, hakuna zvamutose. Kuna Mwari wamasimba ose. Saka ndangowedzewo neizvozvo. And I think I just want to share this verse. Iri kuna Muparidzi, Ecclesiastes 9, verse 4. Inoti hanzi kuzvinongoratidza kuti munhu akafa nevanhu vapenyuka hapasisina kana any connection iripo. You know, vakafa vatoku vakafa vapenyu ndo vachine simba rekuita zvinogona kuitika panyika ino. So kuita kuya mapractices aya ekuti vanhu vanonamata vanhu vakafa haana chaanogona kuita, noti bhaibheri rinototaura kuti wakafa haasisina mugoho kana anything chaanogona kuita pasi pezuva. So that's what this verse says kuna Muparidzi 9, chapter 9 verse 1. Unoti nokuti kana munhu achiri pakati pavapenyu vose achine chinhu chaangatarira, nokuti imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Shumba ine simba, inotyiwa, but kana yatofa haisisina kana simba. Imbwa yato more powerful than shumba. So zvinongoratidza kuti vakafa hapasisina kana chavanogona kutiitira. Inoti nokuti vapenyu pavhesi 5 vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nomubayiro havachina, nokuti havacharangarirwe. Rudo rwavo nokuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo.
havachino mugove nokusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Saka that alone just tells us kuti even nangwe no matter how much we continue doing my practices iwawo ekunamata vakafa, they will just be in vain. Hapana zvaanotipa nekuti havasisina mugove. There's nothing that they can do for us under the sun nekuti havana simba vakatofa. Saka that's just what I wanted to share. Yeah, mazvinzwira vadekani. Saka sarudzo iri kwauri iwe wakatarisa. Maybe wakamira pakati nepakati, you are confused kuti ndikaenda uko hama dzangu dzinondiramba, ndikaenda uko pamudzimu inozondiuraya. Mavhesi averengwa matozvinzwa vhesi raverengwa naChenai kuti kana munhu atofa atoenda iwewo kwawakatarisira kuenda, wakatarisa kuenda kudenga kana kuti kugehena. Isu hatizivi kuti angaenda kumudiyei. Saka kana uripo uri pakati nepakati hauna decision, like you are confused. This is the right time to make the correct decision. Kugamuchira Jesu samuponesi wako. Ndosaka vakauya panyika Jesu kuti iwe ugowana upenyu. Shoko raMwari kuti hanzi ani nani vanomugamuchira, vakamugamuchira hanzi akavapa simba rokuti vanze vana vaMwari. Saka imagine kuti ukagamuchira Jesu watova mwana waMwari. Kuti kugamuchira kwokutika wagamuchira Jesu woramba futi uri kuya hazviite. You must just make a decision. It's like a marriage. Kana watoroorwa wogoramba wakuenda futi kumaboyfriends, wakudzokera futi kumaboyfriend ekare. Hazvina musoro, vanhu vanenge vachito kuti amai haipfambi. Saka nekuna Mwariwo, kana wagamuchira Mwari ngaave Mwari. Chiteera Mwari, chiteera Jesu sezvinoreva shoko raMwari. Saka mazvinzwira vadikani, tichavhara nemunamato wekunamatira anyone arida kuita decision but maybe they are confused, and anyone arida kuita decision for the first time. There's always a first time. Like what I said, usambofa wakatarisa kumashure kana wada kuita decision, because remember mashandiro anoita Satani anokurangaridza zvinhu zvakare kuti unofunga kuti Mwari anokuregerera iwe nezvawakabata zviya, vanhu vawakadya, vanhu vawakakonda, zvino nezvino. Ndo mashandiro anoita wakaipa, because anogada kuti mese mugozoenda makawanda, because tese tinoziva mugumo wake kuti akatemerwa kuti kumugumo wake ndio moto usingaperi. Saka the aim yewakaipa ndokuti tigoenda takawanda ikoko. Saka ukaramba uchifamba mudecision isiriyo, amen, isusu tangotaurawo zvakanyorwa mubhaibheri, and hatambotaura zvemusoro wedu zvatakabva nazvo kumusha kwedu, takazviona mubhaibheri. Saka tiri kushiya zvataona mubhaibheri. Saka it's up to you to make the right decision, my friend. Tida kunamata tobva tavhara. Saka kana paine aitwa zvakanaka nezvatataura izvi zviri connected nerudo rwaMwari, kwete nekutuka kana kukondema. We are not condemning anyone. God loves you. God loves anyone. Like I said, tikatotangira ipapo Mwari vakutotanga kutokaunta ukuloko ipapo nhasi. Havachaverenga zvekumashure izvo. Saka regai tinamate. Baba, tinokutendai manheru ano. Tinokutendai neshoko renyu benyu. Shoko renyu rinotyisa, shoko renyu rinodzorera vanhu upenyu. Tinokutendai nerudo rwenyu runoregerera zvinotyisa zvisingatsananguriki. Ndoda kunyengetera ani nani achazoona vhidhiyo iyi, ane confusion kuti woita chipi, mupewo the right decision, mupewo confidence, mupewo boldness yekutevera chokwadi, yekufamba muchokwadi, yekutevera Jesu, yekutendeukira kuna Jesu, nekuti Jesu ndiwo chokwadi, Jesu ndiwo upenyu. Tinokutendai Mwari nekuti muri kubata vanhu venyu, mune rudo nevanhu venyu, makatuma mwanakomana wenyu kuti vese vauye kwamuri, vese vaporeswe, vese vapiwe upenyu, tese tive neupenyu. Hapana munoshuvira kuti aparare Mwari. Saka ndinokutendai kuti vazvinzwa vachaita the right decision. Mazviita henyu manheru ano Baba, nemuzita raJesu. Amen. Saka kana uripo wazvinzwa
just find a right church padhuze newe, chechi inotenda bhaibheri, inotenda Mwari muya mutsvene, inotenda Jesu. Uzviverengere iwe shoko racho, unzwe kuti shoko raMwari rinoti chii. Mwari vanokugamuchira. Mazviita henyu muve nenguva yakanaka. Mushare anyone munofunga kuti anonida this video. And muteerere futi next week. Musazorega kuti teera nekuti tataura izvozvo. Tatotaura izvi murudo. Muve nenguva yakanaka. Bye bye.